tichitenderera tichitsvaga nyaya dzacho kuti zviri kufamba sei. Ndamuswedzawo nhasi mumastreets munonakidza. Dhuma nezimhandara Pokelo nemosa muri kutoti zimhandara ndiri sekuru ndotendero. aiwa pamuri kuti zimhandara because munogona kuti mhandara but kana muri kutoti zimhandara it means muri kuwirirana nenyaya muri kuda kutaura. Anyway, handei sekuru. Right, teraka muzukuru, kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chekudi, hapana chekumbirira. I kindly ask you to hit say subscribe. Also, don't forget to put your notification bell on so that whenever we upload a video, you'll be notified. Nasi ndombotry kuita ma resemblance nasasekuru maitira vanoita. Kuitira kuti kana sekuru ndainda handiti channel inongosara ichiindira mberi handiti. Right, tauya neiko muzukuru pazuva ranhasi? Mandaswedzwa nasekuru manga makaipa mune vanhu vasina mukano makanaka. Ameno moyo wawe pamwe moyo yakanaka but mukano mukano pazhe ameno makamboita imwe yamaititi vanga vanzichinda kanganwa. Alright, murandakadzi futi ane nyaya yake yekumbodhisa mafans kasikawana. Murandakadzi edu tamujaira kana uyu futi anodaro, uyu anozviita anotozivikanwa. Right, uyu atinoda kutaura nezvake ka zimhandara rinonzi iro Pokelo and the Queen of Swag. Anditi Queen of Swag manje ka ane zvaabva aita vaposta picture yavo on Instagram, right, and then one amenoti fanere pane munhu akomenta anzi looking dope but maakusimba. Izvo hapana chakaipa acho naati munhu akomenta mukuita sei makanaka makachena but mune maakuti chisimbe. Sezvo zvimwe munhu anogona kungoti looking dope but sekuru maakutsvuka maakubleacha maakubleacha azukuru uyu nhasi ableacha wati muri kuona. Aiwa mai hai nditoribo hani muri kuona ndiri nechocolate skin yangu zvangu ndakadaro nditoribo ena handirambe ndobleacha but ndakableacha pamwoyo, ndakatsvukirira pamwoyo. Awa malights vazukuru tigare takudze kuti awa machi malights mustudio ndo zvinoitika mustudio muzukuru. Right, hande nenyaya yedu. Saka sisi manje wabva wareplya. Right, vapindura vakati kudii? Hanzi asi ndiri kudya grocery rekumba kwenyu here. asi vazukuru chimbondiudzai zvinoitirwei chaizvo mamapinduriro atinoita mafanzika atirezveiko munhu. But one thing I have discovered nemazim celebs, they are always ready to fight. They are aggressive to an extent yekuti zvimwe zvingagumburiseka munhu anoreact. Yeah, I think vanongogara vari attack mode. Attack mode, yeah. Anything chataurwa, even avachanyatsoona kuti no, avachatora time to analyze with no, is this person pane inonzi constructive criticism. Yes. Kuti is it constructive criticism or munhu ari kutodhisa vakungoona zvinhu zvese kungedhisa. As for uncle my own say munhu comment akanganise kana kuti haana chaarezva munhu ari kungotaura because Queen of Swag munhu anozikanwa. Zvangofanira anko muona anko vakusimba anditi kubva pazimonyari rakaunda anditi mokomenta mobva matichi mimi najava mamonya matete ina java timamonya chi matete pobva pazotaura nzoni anko mazano mune makudi maakuita monya nenyama. Yeah, looking good uncle but maakusimba. Thank you very much muzukuru wangu. Thanks very much. Ndiri kudya zvinonaka. Unotoda zvokusimba ndiri kudya grocery rokumba kwamai vako here. Response. So what do you think nezvataurwawo naPokelo? Anditi Pokelo ngewe wakamboroorana naElkem marriage ikasafamba zvakanaka. Vangambobva upi papa? Vanga vambobva kuna Dziva vakadarika nepo futi ipapa. Dziva tori neprof. Aiwa Dziva ndisekuru vangu anditi. Asaka Pokelo
vaiva ndi ambuya vangu ainiziva ka sekuru vangu Stana ka chimbondifonera Stana chimbondifonera tinatsotaura nyaya idzi nyaya dzako ndiri kudzitaura ari busy na Olinda Stana hangakubate aiwa akapiwa PI yekuti haachatenderwi kutaura kana zita rekuti Stana ari busy naDion mbuya vangu Dion alright nyaya yedu ingazoreba. So thanks very much wazukuru nekona video ino yande. Don't forget to comment and to like. More to the what do you think? Share also. And to share and it. Na Uncle Saint nemkwasha wabo your boy Beats tichitichi murudo. Nechirungu neshona. Ayo alright izozo.